in his wickedness. Akagona kutsotsa chitsotsi chechitsotsi. Basa langu la kutopera. Ndomubati ndoita sei. Pfuma ya mambo yakanga achipa zveubheja. Ndokubva anoti iwe une chikwereti kuno ndakukukanzurira. Vese vakaipa kavo. Hallelujah. Pana ari kundinzwa? Yes. Brother Evans, ndokubva zvanzi the generation, this wicked generation yakachenjera kupfuura generation yaMwari. Ipapa ndopandinoda kupedza ndiri sister Tino kuti vanhu vari munyika shuwa vagodzi naMwari generation iri wicked yakangwara kupfuura generation iri muchechi. Yes. Ivhesi handidzokororeva chitavo just that verse. Yes. Ishe wake akarumbidza mutariri usakarurama. Ishe ndobva arumbidza mutariri asakarurama. Nokuti vakanga vaita nokuchenjera. Yes. And the Lord commended the unjust steward because he had done wisely. Yes. Nokuti vana venyika ino. For the children of this world vakachenjera parudzi rwavo. Are in their generation wiser. Yes. Kunda vakana vechiedza. Than the children of light. It's very clear. Zvakajeka pasi. Apa ndopa tinoda kuti majisha atibatsire kuti generation yechiedza chamazuva edu ichenjere kupfuura this steward. Unofanira kuti steward paakaona kuti ndabatwa nemhosva akatsvaka chingamururamisa akati bheta unokanzura zvikwereti. But pane mumwe akatengwa neropa raJesu anoda kupinzwa mbeki to Eden yemweya asi achiri akabatirira kunyaya dzenyika, achiri akabatirira kunyaya dzemurayiro kuno, achiri akabatirira panyaya dzesabata, achiri akabatirira pakutuka, asiri kukwazisana naamai vake. Ungagona urimo muno uchitopembera takapinda mu2024 asi amai vako vari kutambura, baba vako vari kutambura, sisi vako vari kutambura, hanzvadzi yako iri kutambura. You are not wiser than the wicked people of this generation. Ini ndoda kuchallenge someone ndichigara pasi vachitamba tokundwa here kusvinura nemapofu enyika. Papa tozivana vazhinji vakabva kupostori zvavanoda ipapa zvivasongo zvavanoda matambudziko panyika rugare kudenga tinotambudzika panyika ipapa chiri chingwa tinotambudzika panyika haisi kutambudzika pamweya ipapa iye dzekuti havana kana shuga kumba havana kana sauti. They are foolish in their own generation. Brother Evans. Yes. Mwari akazozvimisa papi zvekuti vanonamata Mwari vanenge vakachenjera panyama nepamweya zvese. Zvakazovharwa pavhesi andiratidzeyo dzakangogara so dziri muchechi dzinenge dzichikofunga urombo hwadzo. Haleluya. Haleluya. Chaanoziva ndechevanhu vari kuita mari nemaitiro avari kuita. Haleluya. But ini ndiri kuti munhu anonamata Mwari Pastor Tomondo inini 2024 handisi kuda kuti mumbokurudzira chechi kuti ngatitambudzike panyika tichanofanira kudenga. Vamwe vari kunotsvaka mberi kubhozi renyasha havasi kuritenda zvokuti vakataura panapa nekudenga yatodzagolosa tinofanira tovabatsira kuti tandai zvakaitwa nemutirariri asina mari asina kuchechi. But remember, if you are faithful in the least, you shall be faithful in much. Yes. If you are faithful of things that do not belong to you, uchapirwa zvako ndozvatara vhesi. Haina kuti uchazopiwa wapa mutariri pane zvako zvemumwe zvakawanda. Yati pane zvako ndizvo maimshoni. Ndizvozvo makatendekera pazvinhu zvishoma. Kuti Mwari azokupai zvakawanda. Munoswere maifundise kuti tine challenge muchechi yevanhu vasiri kupiwa naMwari kwete kuti Mwari havasida kuvapa, but they are so wicked. Zvavari kupiwa naMwari pane unonzwa munhu achindodhira handitimadhiri kwamuti watoita mbari kuti gokwane kwachidaro. In other words varongoti ndiri mbafa. But Mwari achida kuti utendeke. Ipo panzi munhu haagone kutendeka nezvemumwe zvishoma. Munhu anenge achiti akapiwa kakona ketebho kekutengesa. Ndivana maita vangano vatsvaga basa. Chechi ndinamatiro ndivane basa tohatanamata wobva wadedzwa nemunhu ane katebho kake kekuti stock yemunhu iyoyo haipfuure $200
atoriwo pakakona maitawana ndopavanototi preparation dzemwana wangu dzaita achibairwa pazvishoma izvozvo achidhonza tona mwana achichena muchechi kati imaitawo mudainza ainyasha dzamadasikana mwana ari kutiitira zvakanaka hapana nyasha dziripo. You are being unfaithful in the least. God is not going to entrust you with more. Oh yes. Sudah kutaura nemumwe munhu nhasi anoshanda somewhere else. Yes. Do not be a thief. Kudhari paJoseph pako. Do not be a thief. Ayo hautei. Hautei kutezvara haikona kuti achimbavha. No kuchimbavha. Listen to me. It was takabata vhesi tisati tabuda nechizaruko chirimo. Ngatimborowi contextual meaning yacho. Tozoenda kuchizaruko tambopedza kunoku kune mutariro aiswa naMwari. Aiwa hausiziva kuti Josefa akatengeswa kuIjipita, hamuziziva here. Hamuziva kuti iye kutendeka yakaita kuti aitwe gavhena kuIjipita. Akasonzi wakatendeka iwewe chiita gavhena. Akati ndoita sei zvikati zvawanda kuita nematura ita. Haleluya. Joseph akati akazonotora mhuri yake akati kunokwanaka. Hakuna kunaka because he was a slave. Kwanga kwakanaka nekuti akatendeka kunyange pari pazvinhu zvavanhu vasakarurama. Zvamuna achiti aiwa idzingori mbavha tese tinongoba. Ivo vari kungobawo kwananga achiziva kuti wabhadhara Egypt pabhoti. Saka iwe daidziri mbavha. Be faithful kuti Mwari vakuropafadze. Pastor Nyando, totokusira challenge yatofunga kuti munofanira kudzidzisa chechi. Pane urombo pamwe hwokuda kwaMwari pozoita huripo because the stewards are wicked. Yes. Vatariri. Iko zvino Mwari kuenda kuna UK. Kana zvarema tauro nevamwe kuri kuedwa sei unogwendawo kuBirmingham wozodzokawo zvanaka. Hazvina kumboshata brother Munasha. Izvo zviri kuuniversity handiti. But pane dzimwe dziri kutoenda form 3 hadzitombozva kuti report book yemwana wake iri kupi. Mubereki ane hutsinya hatombobvunze mwana kuti report yake iri kupi. Kana mabhuku hatozive bhuku remwana kuti rakaita sei. Hello my darling. Chinge chimwe chabikirwa servita iwa chaenda mangwana chinodya rine dovi mangwana tochiisira majari ndozvaanongoziva. Zvekumbomubvunzawo kuti koitawo chinyora W anoita kunge akatarisa pasi havazvikoni. But unenge uchiti uri kuda vana vako. Part of love nekuchinja upenyu hwako chaiwo chaiwo kutombogarisana nevakomari vari kuuniversity wavo. Zvamaenda kuuniversity munoziva kuti kunouraya mama ndozviziva. Munoda kuitei makutopedza. Chimbonzwa vision yemwana wako so. Unobva chikofunga kuti baba wake ndipastor akafanira kutora chigaro chababa hazvina kana basa zvibhadhara. Baba wake ndipastor. Zvokuti unoimba kuchechi tozvifarira sister tino. But musuwe manje to Saturday munoitei. What are you doing with your own life? Alright. Mama kubata uku. Aiwa hakusiriko. Ndo zvatabwetera nyaya yesteward. Kuti venyika vari kutozva kuti unoshanda uchirarama vachikweretesana munyika. Aiyo unokudzwere kuti akatoenda kunyika hanzi azowagamuchira mudzimba dzavo dzakashata nekusingaperi. Havana matekano ari kutaurwa nezvawavo. But tinoona vanonamata vasina matura. Tinoona vanonamata vasina chinhu. A failed generation must create another generation different to them. Hamuna kundingi. Varungu vane zvavanoita vanopasirana upfumi. Ukaona upfumi hwemurungu hauna kugadzirwa naye. Anotozvarwa akapfuma. Manzwa wakanyama. Ima hamuna kana chamuri kuda kusina vanhu hanzi anozoshanda zvake. Ndakangokudzwa baba ndisina chinhu uri rombe remunhu. Basa kublema baba naamai vakakubereka. Ima kaenda university. Hamuna. Iwe mfana ndiwe mwana wako. Uri kuuniversity. Manje zvakashata. Tindaina handina kudzidza nevana vangu havadzidze. Tomboita chimuri chakwataonga ichocho tomboita matruck driver test. Handisi kuti zvakashata. Ndiri kungoti pastor hatifaniri kuchange kupusa pakuchenjera kwedu zvokuti tinovaranda venyika. Iwe Abrahamu naLoti baba vakaita mombe kusvika kusakwane mafuro baba. Abrahamu achiropafadzwa naMwari nemombe dzigowanda dzigozara.
Wafudzi ndowakatanga kurova nawo kusvika Loti agarisana naAbhurahama pasi. Toita sei? Loti akati andoda kune mafuro manyoro. Haana kuziva kuti ukasarudza usiri wakasarudzwa unosarudza Sodhomu neGomora. Abhurahama akati enda ikoko. Ini ndikaenda kugwenga ndina Mwari dzinonowanda ikoko. Hausi kundinzwa pazvishoma zvaunenge waina zvori kubheka zvingangoita Mwari. Vakomana tine advantage isingaiti vamandishora. Ukatora muhedhena ane tsuro 4 nemunhu anonamata ane tsuro 4 naJesu, aunaka hazvienderani zvinhu. Kusaiti kuna Jesu kuno kubaba kunofamba chako kutenga uteremaisi. Kwete kuti ndaunonamata waita huku hauchatenge kana ESB3 dzangu dzinongofa, dzangu hadzikure, dzangu dzinongodai kupusa. Brother Evans, if we become faithful in the list, God shall give us. Kwete zvakawanda zvaumwe utando hwangu handiringire vhesi iyo ndoipedzina ndingoda idzokore. It's around verse 12. Kana musina kuva vakatendeka pazvinhu zvomumwe. Mira, kana usina kuva vakatendeka pazvinhu zvemumwe. Yes. Ndianiko uchakupai zvenyu? Whoa. Ndiani achakupai zvenyu? Saka mukuonera kuti every time when you are entrusted with the things of others, it's a test to your own things. Oh yes. Oh yes. Mnautizwa. Oh yes. Pese paunopiwa zvinhu zvemumwe ukatendeka kune zvemumwe itest kwauri kuti iwe kana wane zvako unofanira kuzotendeka. Oh yes. Haleluya. Amen. Saka vhangeri rakazotaiwa murayiro navaprofita zvakazoprofita zvokusvina John zvazvino usha Mwari hwakuparidzwa nesimba zvikanzi zvikatooma kuti denga nenyika zvipfuure pakuti yota imwe chete yemurayiro ikure isina kuzadzikiswa. Vhangeri riri kuti kudii Pastor Tomoto? A time shall come when we shall not preach unto stewards kuti rega kudai, tendeka kudai, ita zvekudai, murayiro unoti usabe, usaite chekuti, usagudzwa, usadi. Nguva inopera. Vhangeri chaiswa mukati mechizvavo memwoyo wemunhu iwe pachako ina Mwari. Nekuti Jesu angati kumusoro, imi munoda kuva vakarurama pamberi pevanhu panoonekwa, asi Mwari haatsvage, because a steward sought justification from people vaanogara navo. Vanhu ndobva vati munhu ari right, kuda kuti dunhu rese raipupurira steward kuti munhu ari right zvisingaite. Jesu ndobva ati asi Mwari is not pleased nekupupura kwevanhu. Mwari anotsvaka mwoyo wako iwewe. Ndopari kunzi murayiro navaprofita zvinopfuura. Kuno kukulo kana kusina zvapupu zvinokupomera mhosva unenge uchidzi wakarurama kunyange uine zvivi zvako, unenge uchiita wakahwanda uchinokanzura spirit. Vanhu vanofunga kuti une mweya waMwari, nyapisira iwe kuziva kuti basa rapera. Amen. Saka unenge wagadzira record. Vanhu vanoda self glory pamberi pevanhu. Tikaita kamwezvo akatinoitana kuvatungamiriri kunoku pasanyando vanenge vachienda kuvatungamiriri. Unoona mwana Mutomba yayo anoraswa nekuti haana wisdom, achiri mudiki. Ndosaka chinyonga-nyonganisa zvinhu zvichiitika kudai. But yangaziva kuti ichii zvake inyoka. Vanhu vanobva vamona seakarurama. But Mwari madya navo kutsvaga pasanyando ravadaro. Vanouya achivheneka panosangana ito nemwoyo. Woti uyu mutariri uyu haana kururama, haasi right. Pane handinzwawo. Pane handinzwawo. Naifiri ungabva wanyarara chechi yese sevhisi yese yakutopera kuti zi chibokwenya kahwani tibva tangoita kuti tinamati. Faithful stewards.